Mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzisina kugovewa? Mbatya dzemupi? Mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzakagara nemutorwa mumusha, nyangwe muri mumba make. Dzinechinzi mbatya dzemupi dzakagara nemutorwa mumba. Handiti mangwana ingozi yamuri kutopara iyo muchibvunzwa kuti muri kushaina nekuda zvinhu zvevanhu vanenge vakafa. Hapana extortion yamunofana kuita. Zvinhu zvemukadzi uyu nemurume wake ndezvake iye nevana kana vaine vana. Imimi muchizvimaneja kuti zvinhu zvehama yedu zviri mumaoko evana here, nokuti zvakashandirwa nehanzvadzi yenyu hazvisi zvemuhama dzemukadzi uyu. But kana iye achiri mupenyu mukadzi uyu ndiye muridzi wazvo. Handiti mapo Ishendi batsire ndaure chokwadi padare. Ishendi batsire ndaure chokwadi padare. Right, next. Ishendi batsire ndaure chokwadi padare. titaurire amai nyaya yenyu kuti yakamira sei. Ndakafirwa nemurume muna 2024 ndakafirwa nemurume musa 20 April 2024. Saka hama dzemurume wangu vakasiya vasunga hembe 2024. Saka 2024 igore kai 2 years 2 months. Alright. Nanhasi havasati vauzogura hembe idzodzo. Ndakambotuma munyai wangu, ndikatuma saura waumba kwavo, ndikatuma mbuya, ndikatuma muzukuru wangu atumwa nababa vangu kuti vanobvunza kuti ko muchauzogura rini hembe dzemufi. Havanakutika mhindu. Saka ndobva ndaona kuti nguva yareba ndakambosiya nyaya chakadaro, ndobva ndachirega ndiende ndega nini kwavari, nekuti ndakatuma vanoremekedza kufanira kufambira nyaya dzavakapindura zvakanaka. Ndobva ndaenda ndobva vanditi ngatigare idare tiri kamwe chete, asi munouya mega musoenda hama dzenyu. Tinongogara tiri isusu tiri 3 takadai so. Ndobva vauya kumba some 3 weeks ago. Ndobva tatanga kutaura, ndobva ndavabvunza inini kuti ko muchagova rini hembe dzemufi. Ndobva vati hatisi kutaura nyaya yedu, asi taura nyaya yegova hembe. Tinongotanga taziva isusu kuti zvinhu zvakasara zvekufamba sei. Ndikavaudza inini kuti maatsetse aripo akasara muruwazi. Saka imimi ndimunoya moita sei mugova zvinhu kuti makagara papiti mukwena mugova zvinhu. Saka inini ndopane nyaya yangu yekapa. Toda kudzokorora 2024. Toda kudzokorora ipapo. Ava chiya Hanzvadzi dzemurume ndivana tete. Kudivi ravo kuna umwe asipo pano kunze kwaivo. pane mwana wababa mukuru, mwana wemurume. Mwana kawo titaure zvevana, totaura dare Ndivo varipo. ndo varipo. Hakuna mumwe munhu murume. Hanzvadzi iripo asi apo pakizva. Ari kupi? Ari kuSouth Africa. Ari South Africa. Chii chiri kunetsa uyo mudzimai uyu akudeedzai kana kuti auya pamuri achibvunza nhau yekugovewa kwembatya, makati chii matsanangurira aita apa? Makati haisiro nyaya tiri kutaura Pamusoro isusu takataura nyaya yedu nemudzimai wedu kuburikidza nekuti avo naiguru vakanga vamboisa nyaya kuestate. Tikaenda kuchimwe kuestate kwamaster of high courts, ndobva vanzi vane process yakufanira kufambira yezvinhu. Ivo bva tadaro, ivo vakabva vati kana ndafambisa nyaya idzi ndichadzoka kwamuri ndokudzoenda pastage ipi. Saka kudzoka kwavakazoita ndiko kungoti muri kuti chini nhau yenyaradzi. Inzwai, toda kukubatsirai. Harisi basa remukadzi uyu iro raakanga achitoita. Handimapanzwa dairai ndichitaura nemi ndizoti muri kunzwa zvandiri kutaurirai. Harisi basa rake, ibasa renyu. Handiti harisi basa rake, ibasa renyu rekusatotumwa, rekungoziva kuti pakati cheta zvakati, pakati cheta zvakati, neurongwa hwemuchakabva inove hama yenyu. Handiti mapanzwa? Mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzisina kugovewa? Mbatya dzemupi?
mbatya dzinotora nguva yakareba zvakadii dzakagara nemutorwa mumusha nyange muri mumba make dzinechinzi mbatya dzemufi dzakagara nemutorwa mumba. Handiti mangwana ingozi yamuri kutopara iyo muchibvunza kuti muri kushaina nekuda zvinhu zvevanhu vanenge vakafa. Hapana extortion yamunofanira kuita. Zvinhu zvemukadzi uyu nemurume wake ndezvake iye nevana kana vaine vana. Imimi muchizvimaneja kuti zvinhu zvehama yedu zviri mumaoko evana here, nokuti zvakashandirwa nehanzvadzi yenyu hazvisi zvemuhama dzemukadzi uyu, but kana iye achiri mupenyu mukadzi uyu ndiye muridzi wazvo. Handiti mapona ndiye caretaker wezvinhu zvakasiyiwa nemurume wake. Imimi yezvino muri pamba penyu, kana baba varipo zvinhu zvamuinazvo ndezvenyu nemurume wenyu nevana venyu vamakabereka. Mukanzi mafa kana kuti murume wenyu afa, hapafanirwe kuita vanhu vanosvika kuti kana uchazotiitira chii, mamuda kuitirwei, asi nokufamba kunoita chivanhu. Saka inoda kuziva kuti chiri kukumisai apa nokuti ndiri kukuripisai ipapa. Munofanira kutoziva kuti gore negore ramusina kugova zvinhu zvenyu apa imombe kudare mamambo muno. Kana kuri kusaziva mazviita nekusaziva ndokuregererai. Ndichikuudzai kuti endai munogova mbatya dzemufi. Handiti mapanzo kwete kuchengeta matata mudzimba umu. Tiudzei. Ishe mambo kuya kwataita kuno isusu tiri vana vasikana tina hanzvadzi yedu iye ndo baba vedu anova ndiye anofanira kunge achitungamirira urongwa hwomukoma wake. Saka ndiwo takamirira kuti akangouya isusu vataita nyaradzo, nekuti isusu tangoti timupiro sababa nekuti mangwana anozoti inzwai mama iyi pakafa mukoma kana munin'ina wake haana kuuya. Haana kuuya. Hamuna kuviga munhu. Basa rakaoma nderipi kuviga munhu nokugwamba chii chakaoma muupenyu hwenyu kufunga pari kunotema rupawo rokuti matema rupawo. Akatema rupawo ndiani pamuri kuti hama ivigwe? Handiti musatambe ana mbuya, ndoda kukuudzai. Musatarise vanhu vanenge vaenda mhiri kuti vanenge vachiri vanhu vane dzinoshanda. Ndine mwana womukomana mai vakafa tikavaviga kana kusvikapo pana mai vakafa mudumbu maakabuda, kana kutiisira foni nepanhingapa kuti nedzamama dzatanzwa. Hapana. Ndio munhu watomirira isusu manje. Hakuna mutemo, muri kutyora tsika dzedu mudunhu medu. Hatitendere kuchengeta matata emunhu akafa. Mbatya kana nyange anga ari murume wako amai, nyange anga ari murume wenyu, akanzi afa apa arapa, munozogara ipapo kuti kozvino ndingadii, murume ndewangu. But rufu chinhu chinotyisa. Mbatya yemufi akafa, once waionapo kuti ndaona mbatya yabhudhi vakashayika, munotanga kudzokera musi wamakaparadzana naye. Handiti hana yenyu inotorova. Saka mukadzi uyu ari kurarama sei mumba nembatya dzemurume akashayika? Taurai. Isusu takanga tangoti tandane mazuva tanchoda kumira kuti tione kuti baba vacho inzwai ndoda kukuudzai 2024 to 2025 igore 2025 to 2026 watiri uno nhasi tatoenda musecond half yegore takutoenda kunoripedzesa kuti makore aya akwane maviri akakwana. Handiti 3 months kubva musi wafa munhu, 3 months kubva musi wafa munhu, mbatya dzemufi dzinofanirwa kunge dzaparadzwa mudunhu medu rekwangezi. Handi mapanzo ndati mukaona hembe pachirangu rino iri monzwa kuti mambo vakafa, pamunoona hembe yangu hamufunge here kuti hana kurova kuti pamunoona hembe yangu munototanga kutofunga muridzi wayo. Handiti kuona motikari yemufi kuiona chibudikira kuti ndobva ndafunga ningi wakomana, ndamufunga ndaona mota yani, mota yake. Imba yakavharwa izvozvi. Handiti imba yakavharwa izvozvi ine mbatya dzemufi.
inove imba inofanirwa kunge ichishandiswa naamai avo, kana kuti vari kushandisa imba ine mbatya dzemunhu akashayika. Hakuna mutemo wakadaro. Munobvepi kumusha? Munobva kuZambia. Kana kuZambia ikoko chinongosiyana mutauro. Tsika dzedu hadzititenderi. Manzwa vatete. Ngatifambisei mabasa togozotura. Zvino mambo vari kupi? Maona mambo avo. Vati tiri mudareka. Kana vauya vanobvunza kuti zvafamba sei, zvakamira sei, tichivataurira. No, tanga tati zvakata. Handiti. Kambai varwe nonzi mujona afa. Taurai. I'm sorry. Isusu nokuda kwakutezvo ivo ndo vane mwana mukomana anokwanisa kunge achipfeka hembe dzacho nokuti hatina vamwe vanotokwanisa. Inzwai amai. Makupindura ini tichitaura zvinhu zviri pamutemo, tichitaura zvinhu zvisiri zvekunge tiri kuramwira mukadzi uyu kuti avingei kudaro. Handiti apa chivanhu hachina kufamba zvakanaka. Handiti manzwa. Ngatinzwei tsitsi kuti chinhu chikaona hama mangwana chiri kwauri. Handiti imi baba varipi? Murume wangu. Vari kubasa ka. Zvinofadza muchivabikira sadza. Handiti munovafunga nyange mukavaona pana nyaya irove munongofunga kuti umwe wangu achadii, achauya. Handiti kwete kuti tione foni yemunhu akafa. Handiti umwe anoti ndopandinoonera murume wangu. Umwe oti aiwa ichi chipai mwana, but ichi no. Handiti kubvisa ndangariro dzakadzika pakati pemoyo wemunhu kuti ararama ari mukati mazviri azorore. Chinozorodza munhu, munhu akafa tinoita manyaradzo. Handiti kuti vasina kuuya parufu vange varipo tichiyeuka hama. Kudhara kuchivanhu chedu, chivanhu chechizezuru, kwainzi kudzima tsoka, kuti patakauya kurufu pakave netsoka dzevanhu vakawanda vakauya parufu, tobva tabika doro rekupfukudza tsoka. Ndoyatakuti nyaradzo nhasi nevanhu vakufunga kuti chinamato ndo chaamberi kune zvese. Hakuna, kudedza chete kwakasiyana. Handiti torirongedza kambatya dzemupi kana paine nhunha dzamuda kutaura nemuroora. Handiti nehama dzake. Mwana mudiki mukadzi wandiri kuona pandikamutarisa. Handiti musha wamakasirwa nehanzvadzi akasara nevana. Mune vana vangana mai? Vaviri. Vakamira sei? Mukomana nemusikana. Handiti ndo vana vane nhaka yakasiyiwa nehanzvadzi yenyu. Nemiwo kamataurai. I'm sorry ma. Nawe imwe iripo amene kuti ndotenderwa kutaura. Ndosaka masumudzari wako. Nawe iripo ndekuti mudzimai wedu achitorwa nehanzvadzi yangu akanga nemukadzi wake mukuru. Zvakanga nemukadzi wake mukuru, isusu baba vedu vaishanda ndipeje miyai vapasirisa. Saka baba vedu vakanga vakapiwa tabu nemurume ainzi Jackson. Vanga wapiwa chi? Matabu kugezera. Sabistos yakudhara. Hanzvadzi yedu akatora tabu akatengesa, akatenga stand. Atora tabu vatenga stand. Nemukadzi wake mukuru vakabvisisa afa. Ndokubva handikudi kutaura mashoko ewayo. Muno mundoripisa vanhu. Makurwa daka remunhu akafa risina anopindura kuti aiwa mai ava inzwai please. Kana tichiita nyaya kuno kwamambo kuno chitongoyeukai musati mabva kumba kuti kuenda kwani kwamambo. Handiti kana atidi kuti mundiratidze kuti ndo pane spirit yenyu yekuti imimi hamusi kuda kugwamba because uyu akabvisisa mukadzi ari kupiye akashaya. Inonzi inquest kuchirungu. Atitaure zvevanhu vakafa vasingakwanisa kuti titimubvunze kuti zvakadai. Mukadzi akafa ari kupi? Akanga asiyana. Handiti zvavakasiyanirana hamungazvitaure imi. Handiti aisiro nyaya tinayo pano. Chandaa kuda kuti tiende pazviri
ndikapuwa foni iyi handiti ndikaipuwa ndikaipawo kana kuti ndikatora uyu munin'ina wangu kwa ndotora foni yangu ndoti awati oiwe handiti iyo bva anotengesa foni ndamupaka kana kuti atora onotengesa obva atenga motikari yacho ndeyangu here mota yacho. The stage will remain. Ayo, pani ndisati ndapedza semunhu andakanga ndatoona kwamuri kuenda. Alright, aiwa ndikurevera kuti paakatenga stand iyoyo anditi isusu baba vedu vakanga vanemba dzezesa dzedzi semunhu anga ari permanent muzesa. Saka baba vedu amai vedu ndivakatenga kushaya. Amai vedu vashaya ndobva kumuzimai. Baba vedu vazorora mumwe mudzimai. Varora mumwe mudzimai. Mudzimai akabva atengesa imba yeva yamai vedu. Atengesa akatishiyanisa mari isusu kuti mukomana yenya kushaya neni nevava neiwo watiri kutaura kuSouth Africa yedu. Asi mukomana uyu aunya kushaya akabva atora mari yedu isusu kubva achiwedzera kuvakisa imba yake. Ndobadi? Abva awedzera kuvakisa imba yake. Ko pamuri kuti takapuwa muri kuti makapuwa chinhu chisina kusvika mumaoko menyu. Takanga tanyorerwa matsamba ekuti torai uyu mari yakati uyu mari yakati uyu mari yakati. Muchitora kunani? Kuna loya. Loya ndobva madi loya ndobva ratora mari kapa munhu wani. Aiwa iye akatiregedza ndinotora mari ndishandise pamudziyo. Pakuwirirana kwenyu. Ndati mpamo it's an inquest. Munhu akatora mari ndiye akafa. Tiri kutaura zvinhu zvake zvemaassets ake akasiya. Akatora mari kuhanzvadzi yake here, akatora mari kuna vatete here, izvozvo isu hatiko nokuti hazvina anotiudza kuti how true is it. Tiri kuenda pekuti chaakasiya chiripo hazvisi zvatiri kutaura pano. Ndiri kutaura nyaya yekuti sunungurai mai ava nekugova mbatya dzehanzvadzi yenyu. Mauya nenyaya yakanaka yekuti iye ndiye ane mwana mukomana. Ando zvamuri kutaura? Mwana mukomana atore mbatya dzababa vake achinopfeka dzisina kuitwa chivanhu. Munozvinzwa? Chivanhu ndechekuti taakugova mbatya pano. Zvataakugova mbatya handiti imi vana venyu vakomana vanopfeka mbatya dzemurume wamai avo vazukuru vake handiti ndo vanogoverwa mbatya nemwana iyeye weikoko ningiyo zvimwe zvese zvinogoverwa. Iye mukadzi uyu ndiye wamune muchisunungura handiti mwana wake asiwo kuti tingauye panapa toti zvinhu zvese zviri panapa izvi ndezvemwana wacho. Aiwa tounganidza zvinhu zvinofanirwa kugovewa amai handiti taburitsa mbatya 4-5 handiti ka todzisa parukuku apo totora hembe mashetsi 4-5 toaisa kana anga ane masutu totora sutu 1 toisapo totora zvatinoti chirango handiti bhudhi. Nguva ndo yanga yareba kushaya zivo nemazano handiti munhu unopangwa zano ione rako. Taakusvika iye zvino pataakugova mbatya dzako handiti mwana wako wakasiya ndiye wataona zvakakodzera kuti timusiyire midziyo yako nokuti munhu wese paanoshanda anoshandira mwana wake handiti zvinhu tiri kupa mwana wako asi chirango chedu tatora izvi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi ichi tiri kupa nhingi handiti matopedza iye bhudhi asipo iye motomutorera chinhu chemukoma wake handiti chamunotopa vekumba kwake mhuri yake iri kupi mukomana yake vanogari vese kuvari nemhuri yake batika chirango chiripo. Sisi kana wariwo sisi muningina kana wariwo muningina sisi inini kwangu kuya nevakomana ndinozowana zvapfekwa zviri chitora imi muchengete kana mukoma auya tozongomutiwo ndo chirango chatakaita kunani kumbezere ubaba munotomuchengeta handiti mawana. But kana babhudhi venyu vasipo anotora zvinhu izvozvo ndiani? Ndimi handiti
dai muri murume muri baba kana kuti muchitori mukoma weyanzvadziyoyo kana munin'ina weyanzvadziyoyo asi muri mai handiti saka muri vatete babakadzi. Saka dare riri panapa iri musazoti madzokera kumba monomisikota mukadzi uyu kuti akatiendesa kudare handiti avo mati chii chenyu apa havasi kutotaura muno vakatodumbirwa. Zvino kudumbirwa ikoko ndoda kukuudzai mandiwana ndisina kutobatikana handitika ndichida kukubatsirai ndosaka ndatora nguva yekuda kutsanangurirai kuti kana muchiti zvinhu izvi chii chiri kuzvimisa hanzvadzi yamuri kuisa apa haita sebasa iri kana makaviga hanzvadzi yenyu iye asipo akauya here zvokubatai maoko kuti ndauya kuzobata maoko yamukoma akafa kana kuti yemunin'ina akafa akauya here ndichauya hatigone kurarama tichidaro handitika chivanhu chine chitidya kuno imombe pagore mbudzi yemunongedzo hwai yekuchenura dunhu redu mombe uri pamhosva yekuchengeta matata pai mumba techiverenga makore 450 gore iro 450 gore iro kana touya isusu manje hatidi kuitirana zvinhu zvakadaro chivanhu choda kudzidzisanwa handiti kuti aiwa kuno kwedu mutemo wamambo hautenderi kuti tichengete chii mbatya dzemunhu akafa. 1 zvinokonzera kuti vana varambe vakamira panzvimbo imwe chete vana vake chaivo hapana chinofamba mumba imomo makasviba handiti makasviba ndochivanhu zvachinotaura kuti musha wakadii wakasviba. Saka toda kuchenura chi musha. Kuchenura kwatinoita musha tinouchenura nekuteedzera chivanhu. Iye zvino handina mhosva yandiri kukupai. Danho ramamuchiti takamirira kuti bhudhi vauye ndo zvinoita vanhu vane tsika kuremekedza chii hanzvadzi handiti but hatiremekedza hanzvadzi tichityora chivanhu handiti bhudhi takamirira 1 hanzvadzi yakafa hamuna kuuya tikabata basa rekuviga handiti hataichengeta munhu ezvino angadai ari mochari nanhasi havarambe kutakamirira hama yachona kuti yozodii kuzoviga mopedzisira muchiti mukapinda mumochari mukatarisa munhu paanenge akarara so mune mutimona ari webhuruu ane chiedza chichena chine chiri kunze chokuti mukavhura mubvunza pabatidzwa light munhu handiti chamunofana kuziva iri ganda remunhu iri haridambuke iri rapa iri munhu anopera nyama ganda iri haridii haridambuke. Tingada takangomira tichiti achauya haana kuuya. Pedzai izvizvi nenzira yandakubatsirai nayo hamugove zvinhu zvese sekutaura kwamaita kuti iye ndiani mwana mukomana handiti but iye mukomana ari kuSouth Africa ikoko ane vana handitika hapana chakaipa mukatora zvinhu zvenyu munoita chivanhu chirango handiti chekuisa zvinhu apo moti nhasi tiri kugova mbatya dzahanzvadzi yangu handiti hanzvadzi patinenge tapotsa tinopotsa nokuti hakuna anoziva isu taakugova chii mbatya dzako nenzira ichakufadza here kana kuti nenzira isingakufadzi asi chataakuita taakuitira kuti mudzimai uyu asununguke haangarambe achiona mbatya dzako iwe dzakasungwa handiti saka tambenge tichimirira hama tichiti mukomanaka zvino kuuya kana parufu pako haana kuuya achauya tozotura mataro kwaari sababa matopedza daro ukama hwenyu nemuroora akakuberekerai vakaparadzaniswa nerufu handiti modii mofambisa chikamu ichocho saka munozviita rini zvinhu izvi chatanga tanosuma vamwe vanasekuru vanasekuru venyu ivavo musavateererese kudarika dare rino nokuti kukusiyai vasingakuudzei kuti ana vazukuru govai mbatya dzemuzukuru vari wrong handimapona saka mukanoseka advice kumunhu ari wrong anokumisleadai handiti
endai munovaturira vana sekuru. Tazodakara tikatozoenda kudare kwamambo. Mambo havana chavakatiripisa, handiti but mutemo wavo hautenderi kuti vanhu vagare vakasunga mbatya dzemuvi. Handi mapanzo mbatya dzemuvi dzinosungwa ndedzevanhu vanenge vachitadza kuwirirana, handiti panguva yavawirirana kuti tichazosunungura mbatya kana waita izvi mawirirana, handiti nguva iyoyo yopfuura, handiti isusu dare redu rinongoramba, handiti manzo rinongozviramba kuti aiwa mbatya dzemuvi kana dziri ngozi kana mhepo dzakashata dzinongodzokera pavanhu vanadzo. Toda kutosunga mbatya idzi nekuti zvakazodaitika aiwa musashupike kuvadaro imimi kwenyu kusaidhi rerukai muone kuti munhu akafa anorara here pasi kana zvinhu zvake zvisina kufamba zvakanaka. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti madinzo ndakutsiurai. Ndafunga kuti pamutemo wokugoyiwa kwenhumbi kubva nhasi titakutoona kunge ndozuva rafa munhu makuchitotora 3 months zvese zvinhu zvinge zvatoitwa. Kumashure kwe3 months makutoripa mudare rimwe. Kumashure kwe3 months makutoripa maregerero. Endai munoona vana sekuru muronge dare muchiudza futi mukomana uya, handiti bhudhi taramba takangomira kwenguva takakumirirai tichifunga kuti muchauya taakuita nyaradzo kana iri nyaradzo nekuparadza mbatya dzemukomana, handiti nyaradzo ndoiritarisirwa kunzi panofanira kuve nekudya nekudini vanhu vakaungana kugova mbatya. Kugara kwamaita apa tinenge tatopedza kudhara, handiti vatete vanonhingiringa vanonoita basa ratavataurira. Vanoramba vari varume venyu vari vakadzi muchingotura zvese, handiti muzviita mukuwirirana. Muchikuwirirana ndokwakakura. Tatenda hangu.